akadirira ma artists ma youth ari into sports arts ari pano uya pano pamwanasikana da kuti mumone yo excellency muzive kuti kufamba kwatiri kuita tiri kufamba nemunhu wese mukamuona akadai hamungamuzive mukazomona apa stage ndo pamungamuzive vanonzi comrade Sandra Ndebele. Yes. Vari pano hamheno Sandra kana uchigona sinogari shamwari ndogokupa tsvimbo yerusha tinokuziva uri pastage mboita tizvo. Londolozeluma salvonani itife itife fe. Thank you.